Zviri sei nhasi ndafara ndiri kuno kwaGutu pedo nekwaZinata uyezve ndiri pano pana sekuru vangu paMahofa. Ndikati zvina kushata sezvo paripo pandoti ndakatangira initiative yangu yekushanyira vanhu kumapurazi kwavanoita maprojects akasiyana siyana ndichiinda zvakare kumaprovinzi nemamwewo madistricts uye nekunze kwenyika zvakare kuno kuSouth Africa kwatakainda tichiinda kumafamu kunoona zviri kuitwa nevanhu. Ndobva ndati kuna baba aiwa sezvo murimi makandipa this initiative handei kunani kuna sekuru vaMahofa timbonotsanangurirwa zvakare zvakaita kuti sekuru vangu ava vatange nemazebhuramani avo avanaro uyezve nehistory yavo yokuti vakazotenga sei motokari yavo yavanayo inondinakidza history iyo. Saka sekuru zviri sei? Ini ndiraiti kwemuri sei? Ndiri bhoini taurai tinzwe nevanhu muchititsanangura kuti chii chakaitika panapa. Zvese zvamunoona zvakaitika pano ndingati hapana zvinhu zvinotanga zvakanaka, zvinongotanga zvakashata, asi shungu nezvido zvomunhu kuti ndoda kutsvakawo budiriro yavanoti pachirungu development. Muchiona kudai mombe dzese dzamunoona pano ndakanga ndisina kana chokurimisa, ndaita zvokutokwereta kuna vamwe, asi ndokuzoona kuti nzira ndeipi yandingaita kuti ndive nepunduso mukurarama kwangu. Ndakaona kuti nzira yandokwanisa kuita needucation yandinayo kurima mumunda muno mupurazi. Saka ndakatanga kurima ndichipa doko napadoko, ndichibva padoko napadoko, ndokuzoona kuti ko zvazvadi kuti nditsvake ng'ombe idzodzo dzandisina, dzina vamwe dzavanokwanisa kuti vanorima vanodini ndisingakumbiri. Ndakatanga kurima, ndikatanga kutenga mombe one by one. Zvaitomboti namamwe makore dambudziko raizovapo nderokuti kwaita drought, mombe dziya dzandatenga dzofa futi dzese. Asina handina kunzwa usimbe, ndakaramba ndakangoshingirira kuti haiwa kwete zvandafunga ndozvanofanira kuti nditi. Ndakazoti rimwe gorewo ndatenga, paita makore 3 dzaberekana, hadzina kufa, dzaramba dzangowanda. Ndokuzoti ndinoda kuti ndichinje rudzi rweng'ombe dzangu. Sokuona kwandiita zviri kuitwa kumusoro kuvarungu vachiri varungu. Ndakatanga kurima, pakauya mumwe munhu wakauya neproject yokurima nyemba dzainzi aisitaiti Chizembe, asi dziye zita racho, achidzitenga pano paZinata patownship. Saka ndakarima nyemba idzi, ndingangoti ndakarima kuma 4 hectares. Pane chinzvimbo chakakura, ndokubva ndadzirima nomuto wandakanga ndadzidziswa. Ndokuchibva pakuzoti ndinde guwa rangu ndakawana 10 tons dzenyemba. Saka ndawana 10 tons ndakatengesa nyemba idzodzo, ndikakwanisa kubudisa mari yaisvika kuma 3000. Saka ma 3000 ndakaenda kumurumbi wainzi kumusoro kwaGutu kwaHavi naOdendale, ndokwandakanotenga ng'ombe. Ndobva ndatenga ng'ombe dzinokwana matsiru 6 nebhuru. Ndichiuya nadzo nguva diki diki, ng'ombe dzakatanga kutobereka. Ndichiona zvinhu zvangu zvatochinja, ndatova neng'ombe dzechirungu, ndatova neng'ombewo dzakakura. Tagara mukurima ikoku, takazofunga zvokuti saka ndeimwe project ipi yatingaita vese tiri pano pamusha. Takaita project yokuti takatanga kuita huku dzamabhurera, tichirera tichitengesa. Tokuona kuti kwaiwo mazaya atinongotengawo kumashopu, hatigoni here kuti titsvake imwe nzira nokuwana vana mazvikokota vanokwanisa kutidzidzisa kuti huku dzochengetwa sei. Kusvika tangotsvaka vana mazvikokota ivavo vaya vazotidzidzisa. Ivo mbuya uri pana hatichatombotori dzava huku, taakutotora zviri zvekukwana zvine 1 day old. Saka mbuya vakwanisa kurera huku. Takaita dambudziko rokuti pano pachando takadzitora nguva yaMei. Saka takatatora dziri kuma 600. Saka dzimwe dzakafa, saka yakuziva tasara ne 450 dzapedo nokuda kuti dzichitokandira. Ndipo kubata ipapo mbichana gai ndimboenda kuna mbuya. Mbuya zviri sei?
Isu tinonzwa kufara nokuda kwokurima kwatakaita nokuti kwakatipa zambuko rokuti tibudirire. Iko zvino hatisina nhamo kana chikoro vana vedu hatina kumbotambudzika navo. Izvezvi ine handichakwanisi kuenda kumunda asi kuhuku ndokwanisa zvokuti baba vangu ndakatombovarayira kuna Ideni kuti ngavachiuya ndichibudisa mumakadhibhokisi. Akati ndinorwara handikwanisi kuvaona. Dai vakatoona achibudisa makadhibhokisi handimona makadhibhokisi machena ndava zvinobva zviri totobvisira pano wozvipa mvura yemushonga kwe30 minutes zvisina kudya kana chini. Ine yese munhu unoshandira kure wakaya nadzo dzakambovata muzhira ina dzee dzisingazodi izvozvo ndokuzouya zvimwe zvati undunduvo ndopa zvakati zvofavo asi zvakangopera izvozvo muchakonozvionerawo ini muchidzitora pikicha. Alright. Saka tambonzwa introduction apa patamboti titange nekumabhramani acho muchiti kondinya nenhoroondo yenyu tobva ikoko tozoenda kuchirugu chehuku. Mbuya tikudzoka izvozvo ngatiende pamabhramani todzoka tichikutorai toenda kuhuku. Alright. Okay. Saka mabhramani aya maane mangani pari zvino? Pari zvino ndine 33. Ndakatengesa dzimwe 9 pamwedzi uno. Makazotengesa? Asi handikuona mamazikuru akanga kwaya akanga akaita maegera. Ndakamatengesa ose 9 dambudziko rakaitika kuti ndikase kuti nditengese dzakawanda ndezvokuti chirwere ichi chakauya chavako ndokuona kuti mombe idzodzi dzakawanda kudai togona kungozofa. Saka the better regai nditengese kana nyangwe nedzimwe dzikafa ndogara ndine mari. Saka mari iyoyo hana chandakaishandisa ndakanga ichengetedza ndichitira kuti kana pakaita problem yokudire ng'ombe kuti project yangu isafa ndozotsvakawo dzimwe mombe. But ndikuona hangu kuti idzi dziripo dzinenge dzine utano saka ndinongotarisira kuti dzichawedzera. Dzimwe hadzipo? Dzimwe kuda dzatobuda dzikaenda musiwo takaona mune mazitaipi nemataipi maeko dzandakabvisa mangavi chete andakabvisa esaizi edzi dzingavi setsvuku iyo setsvuku inei ndo dzakaenda dzese. Zvina kushata. Saka handei kuekera apa panyaya dzekufidha tingangoti mune special here kana kuti vanhu munongodzisa mumapadhoki? Tesa mapadhoki asi kuti panguva ino yatava kusvika yechirimo ino tinotenga uya munywa tumarok stone ayaya tichidzikadzikira kudhoza takatodzidhoza dzese. Saka tangomira kungosapulimenta kuti dzirogonyanya kudzira pasi nechikonzero chokuti kusvikira mvura izonaya kondo kwairi. Alright. Hazvina kushata. Ndikuona kuti dzimwe dzacho rwendo runodza dererei. Kuderere mhaka yekuti pakangaita doubt uyezve pakurwara ipapa takazoita zvokuda kushandisa mishonga iyoyo yamunoona iyi yaifana kunge yakafa yanga yaita lamskin. Saka ndokuzomaya nokuita mishonga yanga yazvimba muviri wese saka mazipundo ose akaputika. Ngatidai nekokoko zvakaoma. Bodozve unongoita zvishoma kana uchiri mupenyu uchizama kuti urarame zvokuti ukasaita munhu iye pachake kana akasaita maprojects okuzviramisa iye pachake akatarisa vamwe watotsvaka mweya wekukonana navamwe nokuti uchazoda zvavamwe iwe usina zvaunoita. Ndizvozvo hongo. Saka hamusi mamai vamudanga rwendo rwapera rwo makazodii? Zvatinoita ndezvokuti matanga tina matanga 3 gore rapera majanga aiva kudanga reseri. Saka danga reseri majanga aiwaya ng'ombe dzichadzipa kana asara arimo kunosvika kunaya kwemvura totenhera mombe. Kana tatenhera mombe dziya dzotsika majanga ayaora saka pa 3 to 4 months anenge atova mvudzi.
handimaona mai. Saka danga rese iri takatochera rinoti anobvudza wakatobuda kare. Riri kuseri kwacho ikoko. Kunotwane nomubvudze wakatobuda kare. Danga radzinovata iri harisati tachera. Saka ndeimwe point inotibatsira pakurima. Nokuti hatizonyanye kufungisana nezvokuda unotsvaka mafertilizer akaita sana D. D yedu tinewaina muno mudanga. Iri ndio ramuri kuti takatobvisa mupfudze imomo ndo madzava kudyira kureva kuti ratova danga regore ramangwana nomupfudze wamangwana. Uyo wese uyo wakaungana mupfudze wakabuda mudanga izvi. Uri uwo apo. Mupfudze wese uyu wakaungana uyu wakabuda mudanga izvi. Saka mupfudze uyu zvatinomuita ndezvokuti handimoona takambudisa nokukasira kaka. Kusvika October, musi waOctober 19 kumunda uko tatorima kana kuti 2 hectares kana kuti hectare tochitanga kuita mariji. Totsvaka vanhu vamari topota vachidira mupfudze muriji rega rega kusvika kunogumira munda. Topinza hara isina chayakatakura ichingodzorera kuti mupfudze usazotorwa nemhepo. Kana mvura yanaya takutanga kutokanda mabarwe tichitofusira nerija. Ndo zvimwe zvatakazoona kuti zvinotibatsira pakuti huku idzi kaidzi kuti tidzichengete hadzidi kuti tigoti chikafu chachona chamakonzenti tinotenga chibage tinotenga hazvina profit zve zvava nelosi. Saka iko zvine izvi hatina dambudziko ntakutaridzai chibage chatinacho chibage chakawanda sokuti hacho kuda kuma10 tons achosvika kuma8 something chosvika. Saka chibage icho ndo chakamirira huku. 8 tons muchachiona chiriwo kumba serimo kune chibage hanimona zimba iro zikicheni iri makazara kuti tucha haina kuzozara zvayo. Saka ndo nzira yemombe kuwanza mombe futi inenge dziri pfungwa dzokuti mufudze dzinoprodusa mufudze wakawanda. Kutora majanga kumunda kuna janga remombe rorirwa kumunda anofanira kuzodyirwa pano achiorera pano achizodzokerazve kwaakabva. Kureva kuti tinge tingoita rotation tingoita zvikabva uko zodzokera uko zvikabva uko zodzokera uko asi zvichibudisa production inokuraramisa. Ndizvo alright. Zvakanaka izvi. Saka izvozvi dzovata umo mumwe macho. Dzovata umo mudanga iro. Kana tasvika muna August takuchera danga iro todzokera muno. Alright. Todzokera muno ndomotoita kuzisapply tipa majanga kusvikira mvura yonaya. Kana mvura yangononaya painonaya toona kuti uma hachagona kudya ratova danga rokuprodusa mumwe mupfudze mutsva wegore ramangwana. Mukangopinza kana chakawanda dzezi chitonyura 2-3 weeks mune motoziva kuti ngombe dzogona kuti imwe inogona kunyura ikazo motoregera mungozopinza dzokanya-kanya motoregera motobudisa muna machi mune matozobudisa motoronga zokutomubudisa mupfudze. Handito tofana inda muchiona chibage kuti kuzoenda kuhuku ndokuti zvinongozonobatanidza zvese tiri zvati peki anyway. Alright.